Chingombe nemunyaradzi jini ndadzvambisa mafansi pa 2021 hatiite inini nditani chafemili. Chingombe nemunyaradzi chapindira kore zvarapera pasina chabuda. Apa ndiri kusama kungoshanda Januari kundobata pa December ndazama kushingira zvinenge zvichiramba. Apana chabuda. Apa ndiri kusama kungoshanda Januari kundobata pa December ndazama kushingira zvinenge zvichiramba. Ndiri kuzama kushingirira asi zviri kundirambira. Mwari kudai mwapindira upenyu wangu wotondiremera. Ndakuda kuzorora ndanyanya kuona hora ndingazima mbeu vanomuka vakatora vatamudzosa vega mungadzuva vakatora ronda repamwari zvarapera pasina chabuda. Apa ndiri kuzama kungoshanda Januari kundobata paDecember ndazama kushingirirawo asi zvinoramba. Apana chabuda. Apa ndiri kuzama kungoshanda Januari kundobata paDecember ndazama kushingirirawo asi zvinoramba. Aina baba tikamisa ihana musada kuchema ichanaka mberi kwazvo. Moyo wangu nyara muromo chinyarara madziso ngaone chete vanyandibata laifi yangu ichazonaka chete pasina chabuda. Apa ndiri kuzama kungoshanda Januari kundobata paDecember ndazama kushingirirawo asi zvinoramba. Apana chabuda. Apa ndiri kuzama kungoshanda Januari kundobata paDecember ndazama kushingirirawo asi zvinoramba. Ndozama kushingirira asi zviri kundirambira. Mwari wekudenga dai mwapindira upenyu wangu ini wotondiremera. Ndakuda kuzorora ndanyanya kuona hora ndingazima mbeu vanomuka vakatora vachamudzosa vega mungadzuva vakatora ronda repamwoyo ore zvarapera pasina chabuda. Apa ndiri kuzama kungoshanda Januari kundobata paDecember ndazama kushingirirawo asi zvinoramba. Apana chabuda. Apa ndiri kuzama kungoshanda Januari kundobata paDecember ndazama kushingirirawo asi zvinoramba. Chingombe nemunyaradzi kwendesa my family to the fullest. Tichitenda mchini inini jini amungandi jini pa 2021 jini ndiri kuda kumhanya muchini zihevi muchini. Apana antondikona inini ndasumudza mureza ndobata inini. Mwari wekudenga hachapindira one day ichazondinakira musada kundichaira.